Gokwe has been portrayed as an area that lags behind in terms of technology, education, and development. In some instances, social media is awash of issues of witchcraft in Gokwe. But why is Gokwe always shown in the negative picture? Pama pekero, dressing, even chiroka pinda mtawu. Unongonza, deve goku ya. Pese, I goku chiroka pinda mwarana. Unongonza, itaipi ya ba goku. Doma zikisira wanunyanyo kutita kashu. Mbara kwa kwa? Ayo isi. Awa ndewe goku ya. Awa goku ya pindi, wabereko goku ya pindi. Kote nache bakani, hatinache bakani, asipiro sikamu watu. Waberekiwe goku ya pindi. Ndirana newe kunzunzu wegoko mairano nemafekero ako kuti kana kuti zvozvata kupinda musizini yokupisa uone ukapfeka masocks akasvika umechando vanongo ndichigoko chiburuka chiro pampare pacho unosara uburuka kupedza dzara mairano mafekero ako hauzivi hawenderane wedo unongoti chero zvozvaita dzikizirwa ninyaya nemangwe kune vanhu veshangwe saka techingonzi mashangwe nyangodewo uri munhu usina kumbosarira unenge uchingonzi uri mushangwe chete nyange usiri mushangwe unongonzi uri mushangwe nekuti nobva nzvimbo yeshangwe inogoka mashangwe yako yakaita seko mhino kwane mangwe vanenge vachitaura chishangwe chaicho pu but teta kungosanganisirwa tese tangonzi tiri mashangwe ndoona sekuti zveshoma shoma aita asi pakutaura kwakaita nezvoti iwo tichikurawo munguva yadarika iyo Show chikoro kuno kuside redu kuno chikoro chachiri chishomo makore akare asi kuno zvatisiyanei zvishowa vanhu vari kunongova kudzidzisawo vana vani vana vavo tongotiwo dzimunguva mamedia moza zvinongoitwa muno mamakona kunewo mangu achine macultural beliefs zvakafana neuroyo vataa vamamushataura vayo kuti panosvika pekunzi pasvika kana kuti sort of n'anga vanatsika mutanda handiti vobudisa zvavanenge vachibudisa paya paya zvichipublishwa vokungonzi agokwe kwechibudawo zvimwe zvimasaramuzvima kuti vanhu vanenge vachingonakirwa nazvo kuti saka uku vanhu vari kuva nesainzi dzimwe dzakadi dzakanyanya asi tichitarisa panguva yatave ino izvi zviri zvedzidzo nekubudirira budirirawo hazvaanani saka hatingarambi vhele tine pfungwa iyo yekunzi vanhu vegoko bhozi chiro mabasa chamu chamaa kuti vanhu kuva kuti vanhu vemugoko varimo chiro maofisis vako vanenge vari chii varimo zvangosarirawo ipapo patachitaura pekuti kahuro ichichi isusu kunoga hasi tasangana nazvo tongozonzwawo kuti akona yakati yongoripoti vachinzi igoko but hakuno kwakusinawo zvinhu zvakadi zvakadaro